Mushure mekurambana baba namai Rokadhiya vabva vaannounsa chikonzero chaita musoro uteme. Ndongohurirwa because handigone bonde. Mai Roka vakanyora nezuro paFacebook pavo vakati ivo nemurume wavo vakanga varambana. Baba Rokadhiya vataura kuti nyaya iripo ndeyekuti mai Rokadhiya vangu achitumira manudhu kuna ex yavo vanovaiye baby daddy wemwana. Asi baba Rokadhiya ndo vari kugara nemwana uyu vakamukurisa. Baba ava vanogara kuZimbabwe. Chavo kupresa maodha kuti itirai mwana chakati, itirai mwana chakati. Vari kutaurayo vakati inguva inorwadza pamwe chete nemhuri yavo, asi vanoti vakanga vakagarira vanhu for the past 6 years vachinyepedzera kudanana, asi chaizvo zvaiitika vanhu ava rudo chairwo rwakanga rwatopera. Imikani kweiye munhu anozodzokera kuex yake sei munhu akamuramba akamusiya aine mwana? Unoshaya kuti zvinhu zvacho zvinombofamba sei? Wosiya murume akakuroora akakuburitsa muhusingurumadha wodzokerazve kumunhu akakupinza munyatwa. Tisati tanzwa audio yababa Roka vachitaura, ngatitangei tawa tsamba yamai Roka inoti, dear friends and family, it is with great sadness I'm announcing that Baba Roka and I will no longer be married. Whatever happens is still a respected father of my children. I will always wish him well. You are probably wondering what happened. Well, things just don't work out sometimes, and it's best that we just made the decision. Baba Roka and I will always come together for our 2 wonderful kids. I will forever be thankful to Baba Roka for such an incredible father figure to them, no matter what. Just because we didn't work out as husband and wife doesn't mean we can't be friends and parents together. After many wonderful years of marriage, we have concluded that we are much better as apart and honestly should have stayed that way. There are no hard feelings or disagreements. Sometimes things don't work out, but there is no point in torturing the other person by not accepting reality. There is no his side or her side. Love is about unity, which is sometimes just too much to sustain. Saka ndo tsamba yanyorwa namai Roka vachingotaura kuti ivo vachakontinue to co-parent the children. Ivo baba Roka vane saidhiwo ravo ravari kutaura kuti aiwa ka zvinzwirei. Maro vaise muchingohurirwa meno ndongohurirwa because handigone bonde saka vanenge vakutsvaga vanonyatsochova bhora. Unongozva ukatora munhu anenge akamboita mumwe munhu anenge achikombeya anenge achiona kuti kwaakabva kuri nani panevo wanenge asangana naye. Saka ndinohurirwa handigoni. Iyo statement yekuti kwaidhonza shazi nemashizha haishandi guys, nekuti baba vemwana ndotonyorerwa ichiziva kwa kuchengete mwana wangu zvakanaka ikoko. Iye ari kuita kuZimbabwe. Wotondipa maorders. Mapedza izvo munotaura mataura modzikita machatsi. Ndotokuona mitofleta paFacebook. Saka ndiri benzini handisi stupid. Saka ndo story yangu guys. In short, zvamanzwa zvitaura maro kandi zvozvo zvataura akati 10 years akati chihata. Zvinhu zvinorwadza zvikuru, asi kuvarume vese vari kuurirwa nemadzimai musha unotsanyirwa. Saizvozviya zvaingoitaurwa kare kuti kumunhukadzi shingirira musha uchinamatira murume wako, murume haasirwi chihure. Ndozvimwezvo mukadzi haasirwi chihure. Varume ngatishingei pamabvi tinamatire misha yedu, zvinhu zvese zvofamba.